kuabusiwa kana kukepchiwa kwakaitwa vanhu opposition yana James Mutimba zvazvinyanzi kubuda pachena kuti vanhu vanyatsa kuona kuti aiwa the ruling party iripo is not the rightful party. Izvi zvinyangokaiswa ma-elections vanhu vese vanobva kuZANU-PF vatira vanonzi Chamisa pane mashoko yakatokwa naPromise Mukwananzi muzvara nhasi abva aita kuti vanhu vazive kuti Nelson Chamisa aiwa ndiye mutungamiri achavatungamira. Asambina mashoko atanoripo subscribe like utina on the bell icon nokuti neapa hendo pake anyora achiti President Nelson Chamisa is more popular and vindicated now than he has ever been since he assumed leadership of the democratic alternative in Zimbabwe. If a fresh election were to be called today, he would easily garner 6 million votes. Thanks to all those who gathered trying to destroy him, we have germinated and regenerated the people's struggle. Those are kuchitenda vanhu vari kuopposa Nelson Chamisa, nya vanhu vari kubuda kuna Nelson Chamisa vari kumubhitira kubva kuna Nasingiso Chabangu kubva kuna Welshman Ncube. Vese vavo ari kuvaza kuti thank you ndimuri kutoita kutokuridzira Nelson Chamisa because vanhu vakutinyazotoona kuti aiwa vese vanhu opposa Nelson Chamisa takazoona kuti hapana kana chavanozombonoita vese vanozongonodzika down asi Nelson Chamisa anokuramba achingosikwiridzigwa musoro mudenga saka ndozvatiri kuona kuti aiwa ndozvitogwa navazvindana Promise kana zvinzi Nelson Chamisa nakukakulwa ma-elections nhasi aiwa anotora 6 million votes. Tiudzei mafungiro enyu nokudii pamusoro pemashoko ake pina comment section medu musangano subscribe kuleka